Toda kumchingamidzai vana vaMwari panguva yekuteerera soko raMwari pakupera nekupenderwa kwegore apo Mwari umwe nemumwe kunesu apenyu taona kuvimbika nekutendeka kwaMwari mukati meupenyu hwedu. Vakafamba nzendo vakasvika, vakabatira mimba dzikaponewa, vakarera vanhu vakarumura. Mwari akakuitirai zvakanaka. Vakadzvara vakakohwa, vakadzidza, nhasi vane macertificate, vakatsvaka basa vakushanda, vaida kuchata vamudzimba. Mwari akavimbika nekutendeka. Kunyange zvakadaro tichiripo vamwe vachine mibvunzo isina kupindurwa, vachine zvidiso zvisina kuzadzikisika, vachine nzendo dzisati dzasvika, vachine nzizi dzichakazara vakatadza kuyambuka, vakarindira. Tese tiri vapenyu pamhenderekedzo yenguva apo Mwari watichengeta kusvika ndizvo, apo tatarisana nekuyambuka kubva muna 2023 toenda 2024. Pane zvinhu zvinofanira kungwarirwa nekuzikamwa kana Mwari ari kutiverenga mukati megore rinotevera. Iwe neni tofanira kucherekedza nekungwarira nekuziva zvinhu zvinofanira kuchengetedzwa kana tikayambuka tikaenda mukati kwegore iroro. Ndoda kutarisa kuti January kusvika December vamwe makadya michero yakasiyana siyana, vamwe vakadya matamba, vamwe vakadya tsombotsi, vamwe vakadya tsoritsoto, nhengeni, vamwe vakadya mamengo nemagwavha, vamwe vakashaya chekunonga, vakashaya chekudya. Asi mysteriously Mwari akakuchengeta. Tiri pamwe chete nevakadya, tiri pamwe chete nevakanwa. Uye Mwari zvinogona kumufadza kuti iwe neni tese tiyambuke tipinde mukati megore ra2024. Toda kutarisa nyaya iyi nepfungwa iyi nebasa iri nerwendo urwu nebridge iri ratichayambuka tiine pfungwa inoti ikoko kune zvikara zveko. Pane vazhinji vanoita maresolution, vanoita gwinyiso kuti mukati megore rinotevera ndawana nyasha, ndoda kuzoita zvakati nezvakati, ndawana nyasha, ndoda kuzodai ndigodai. Zvauri kufunga izvi pane vamwe vakazvifunga asi havana chavakazoita nazvo. Pane vamwe vakaita munamato uyu asi hakuna chakaitika. Pane vamwe vaiene zvishuwo izvozvo asi vakakangama vasati vambopedza mwedzi waFebruary. Kune zvikara zveko pese patinoyambuka mabhodha enyika, uchibva mune imwe uchiinda kune imwe, unosangana nezvikara zveko. Izvozvo zvofanira kugara zvakazikamwa. Hakuna nyika isina zvikara zvayo, isina masango ayo, isina shumba dzeko, zvipembere zveko nembada dzeko. Hakuna. Pese patinorarama unofanira kuziva kune zvikara zveko, kune mbada dzeko, kune nyamafingu naravambira. Pese paunoenda chakaita kuti vamwe vatadze kuzozadzisa zvidiso zveupenyu, vakasangana nemhungu dzenyika iyoyo. Atinzwei shoko raMwari. Madzimambo echipiri chapter 17 verse 24. Ndichaverenga nechirungu zvinohwisisika, tichazviisa kuchishona.
chapter 17 verse 24 kusvika verse 28. Then the king of Assyria brought people from Babylon, Kutha, Ava, Hamath, and from Sepharvaim, and placed them in the cities of Samaria instead of the children of Israel. And they took possession of Samaria and they dwelt in its cities. And it was so at the beginning of their dwelling there that they did not fear the Lord. Therefore the Lord sent the lions among them, which killed some of them. So they spoke to the king of Assyria, saying, the nations whom we have removed and placed in the cities of Samaria do not know the rituals of the God of that land. Therefore he has sent lions among them. And indeed they are killing them because they do not know the rituals of the God of the land. Then the king of Assyria commanded, saying, send there one of the priests whom you brought from there. Let him go and dwell there, and let him teach them the rituals of the God of the land. Verse number 28. Then one of the priests whom they had carried away from Samaria came and dwelt in Bethel, and taught them how they should fear the God of that land. May God add a blessing to the reading of his word. Parikunzi panapa mambo ya Assyria aine philosophy yekuti nyika yatarwa nayo tinofanira kubvisa vanhu vacho tovaisa kuAssyria, totora vanhu veAssyria tona vaita resettle munyika yatabvisa vanhu vatinenge takunda. In this way inenge yaita total victory. Tinenge takunda zvachose. Nyika yava yedu, makugariwa nevanhu vedu. Saka vakaita kune dzimwe nyika vakabudirira. This time vakarwa nevaIsrael, varwa nevaIsrael, vakavakunda kwakuvabvisa munyika yeSamaria, kwakuvaisa kunyika yeAssyria, kwakutora maAssyrians, kwakuvaisa munyika yeSamaria, vobva vaita resettlement ipapo. Bhaibheri kuti vakagara munyika iyi, hanzi asi vanhu ava nemhaka yechimiro chavo vakanga vasingatyi Mwari, Mwari wenyika yeSamaria. Saka Mwari iyeye akatumira shumba dzakavadya, zvedu dzakavadya. Ndangada kuti vana vaMwari vazive chinhu ichi. Pauchayambuka gore 2023-24 uri kubva mune imwe nyika uchienda mune imwe nyika, pane zvinhu zvakafanana. Nzizi dzine mvura, zuva rinobuda richivira, nenzira dzinofamba motikari, mune masvosve nenda, mune imbwa dzine ukura, mavhana varoisa zvazviri nhasi vanenge variko. Pane zvazhinji zvinenge zvakafanana. Asi kana Bhaibheri richiti negore rakafa mambo Uziya, kureva kuti makore anosiyana. Iri ra23 nderimwe, ra24 nderimwe. Kana iwe neni tapinda ikoko, nguva iyoyo, gore iroro rakafanana neimwe nyika. Ziva Mwari weko, ziva manamatiro ake, ziva marituals aMwari iyeye. Cherekedza chinhu ichi, unodyiwa neshumba dzeko. Bhaibheri kuti iro hanzi Mwari wakatunga shumba nobva dzatanga kudya vanhu. Vakatanga kudyiwa kusvika vatumira report kuState House. Vakati vanhu vamakaendesa Samaria havazivi manamatirwo aMwari wenyika iyoyo. Zvichanakidza kuridza mabhera nemadhiramu pausiku huno mugore
2024 zvichanyakidza kubvunzana, kunyorana maWhatsApp, zvichanyakidza kuitana makorokoto nemacongratulation, zvichanakidza kubvunzana nekuudzana tapinda. Asi the preacher has a question. Unoziva here manamatirwo aMwari wenyika inonzi 2024? Unoziva here kuti anotyiwa sei? Unoziva here marituals acho? Unodyiwa neshumba dzeko. Saka ripoti yasvika kuna mambo, bhaibheri kuti iro mambo aka responda fast. I'm not sure kuti mugore 2024 ndeupi mambo acharesponda. Praise God. Kana vekwenyu vachizoresponda. Praise God. Kana cheche unopinda vachizoresponda. Praise God. Kana governor wenyu achinozoresponda. Kana councillor kwenyu achizoresponda. Kana member of parliament achizoresponda. Uyu mambo akaresponda very fast. And whoever akam advisor quite well. Nomba mambatiye chakaiva priest vekunyika iyoyo muvadzoseri pape kugara vaunganidza vanhu vodzidzisa vanhu kanamatirwo kaMwari waikoko. In other words, musabvise vanhu muchivadzosa Assyria. Aiwa, asi same priest achava nawo achavadzidzisa kanamatirwo kaMwari waikoko. Ndangana nditaure nevana vaMwari 2023 haisi kuzodzoka. There is no reverse. Kana tayambuka. This one will go into history. 23 will go into the archives of time. 2023 will go into the history and annals of monuments. 2023 kana ine zvakanaka zviri extraordinary zvakaitika ichaenda muGuinness Book of Records. Hatidzoki kwairi, tichararama mu2024. But vanorarama mu2024 vanofanira kurarama vaina priest anokudzidzisa kanamatirwo kaMwari wenyika iyoyo. And vaprista vakatsvakwa, vakawanikwa, vakaunzwa, vakagadzwa panzvimbo. Ndoona kuti mwana waMwari, iwe neni rarama mugore iro uine muprista pasaidi, rarama uine mufundisi pasaidi achakudzidzisa kanamatirwo kaMwari wa2024. Mwari ane shumba, Mwari ane roambira. Kana zvamunetsa, kana waita musikanzwa, kana maneighbors anetsa, kana mbavha dzeko dzanetsa, achatumira shumba. Shumba dzinodya, shumba dzine mazino anobvarura, unodyiwa nedzinza nerudzi. Akatumira those priests. Hanzi munyika mukagadzikana. MaAssyrians akararama muSamaria sekunge yave nyika yavo. Vakararama muSamaria kunge ndo maIsrael. Why? Because vakanga vadzidziswa kanamatirwo kaMwari waikoko. The secret of a new territory, the secret yegore idzva sekupinda kwauchaita. Vazhinji vanonamata, vanonyengetera, vanotsvaka, asi havazoiti hanya yekutsvaka a teaching priest, yekutsvaka a teaching pastor. Vanorarama vasina Mwari anoziva chivanhu cheko, anoziva chiKristu cheko, anoziva chishona cheko. Whatever you do, you need that assistant priest, that teaching priest, that divine presence,
That man with the word of God unofanira kunge uinaye mugore 2024. Na tiri kuverenga bhuku yaJoshua. Kaverenga bhuku yaJoshua chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Unoverenga vana vaIsraeri vachipinda munyika yeCanaan, ende vapinda munyika yeCanaan vacrossa rwizi Jordan. Vanga vaine assignment yekurwa nemaCanaanites, nemaHittites, nemaPhilistines, maAmorites, nyika dzakanga dzagara munyika yabadzibaba avo Abraham, Isaac naJacob. Navo vana vaIsraeri vadzoka asi vanowana nyika yavaifanira kugara ine vakanga vava varidzi vayo, vakanga vazvipa yavo. Ende Mwari anotiye, you have to fight in order to possess. You have to fight in order to possess. Mune zvikara zvakanga zvamo, maive nemaCanaanites, maive nemaHittites, maive nemaPhilistines, maive nemagiants of the Philistines, maive nemaAmorites. Makanga maakunamatwa Bari, manga maakunamatwa Dagon. Munyika iyoyo maive nezvikara zvemo. As you enter 2024, uchaona maCanaanites ako, uchaona maHittites awako, uchaona maPhilistines awako. You need to know what to do. And Joshua akanzi, you need to fight. Ma Assyrians akanziyo, you need to listen to the priest. But Joshua anoudzwa, you need to fight, and fight until you possess the land. You need to fight the Canaanites and fight the Hittites, fight the Philistines, fight the Amorites until you possess the land. Vakasvika vakagadza matende. Immediately vakatanga kurongana kwakunogwa hondo namaFilistia, because kwakusingarimiki, kwakusingafudziki mombe. MaPhilistia ariko, they had to fight. You need to fight the giants of 2024. You need to fight the bows and dagons of 2024. You need to fight the Hittites of 2024. Joshua akarairwa kuti arwe, akarairwa kuti aise vaIsraeri in the spirit of war. Zvaida kurwa paida chii kuti varwe, paida the leadership of Joshua and the courage of Caleb. Paida the leadership of Joshua and the courage of Caleb. Mugora 2024 hamudi mbwende pachadiwa varume navakadzi who can fight, the economy, who can fight the inflation, who can fight the poverty, who can fight the giants of that land. Vanogona kurwa nezvikara zveko, zvikara zveko zvinoda apana maitiro. There is no turning back. There is no going back to Egypt. You have to fight. Rwizi Jordan ruchadzokerana, mvura yacho yoerera, poita zvarunoita ruchapenga zvekuti hakudzokereki kurenje. You have to learn to possess the land. In order to possess the land, you have to fight. You have to fight. Wana baba nana mai vakomana nevasikana, that ye harina nguva yekupambadza, harina nguva yekuspenda doing nothing, unodyiwa nezvikara zveko. Harina nguva yekuentertaina hope, unodyiwa nezvikara zveko. Harina nguva yekutambisa yejoy, unodyiwa nezvikara zveko. You have to learn to fight the giants of that land. You have to learn to fight the generals of that land. Unofanira kudzidza kurwa nema brigades, nema battalions at 2024. Unofanira kudzidza kurwa nazo kune zvikara zveko. Nauri kuerenga bhuku raRuka chapter 8 verse 26 to 28.
Bhuku raRuka chapter 8 verse 26 to 28. Bhaibheri rinoti iro Jesu aine vadzidzi vake vakaburuka muchikepe mavakanga vatravela overnight vari kuenda kwavaenda vakasvika kunyika yevagerasa. Vhesi ya26 inoti vakati vachisvika kunyika yevagerasa vakasangana nomumwe munhu, murume weguta akanga achigara kumarinda nguva huru asina kupfeka. Iyeye murume achigara kumarinda aigara ari one in the land of the cemetery, aigara ikoko ari one, asi aive murume weguta. Bhaibheri rinoti iro waive nemweya yakaipa mizhinji yakanga yamupozesa yakugara naye. Hanzi murume uyu akati achiona Jesu akamhanya akananga kuna Jesu achiridza mhere achidaidzira, to the extent yekuti some of the disciples suggested to run away. Vakatanga kutiza. Jesu akaramba akamira kusvika murume asvika. My brothers and my sister, as you cross over the land, uchasangana nevarume veguta, varume veguta who are fully possessed. Uchasangana nevarume nevakadzi who are fully possessed. Pachada varume vanofamba naJesu. Kana muina Jesu, he can manage and control varume ve that land who are fully possessed. Urikusangana navo vakasutswa vakasvikirwa. Uchasangana nemhondoro dzeko nemasvikireko. Uchasangana nemhondoro dza 2024 nemasvikiro a 2024. Uchasangana nehakata dzeko. Uchasangana nezvidhoma zveko. Uchasangana nezvitokoroshi zveko. Uchasangana nezvousiku zveko. Uchasangana namapereko. Uchasangana nevarume vasingatyi kugara ari one musango risina vamwe. Uchasangana nemidzimu yeko, nemweya yeko, nemhepo dzeko. Uchasangana nazo. Vakaropafadzwa vanosangana nezvikara zvenyika iyo ina Jesu. Vakaropafadzwa vachasangana nemhondoro dzeko vaina Jesu. Vakaropafadzwa vachasangana nemhondoro dza 2024 vaine mhondoro inonzi Jesu. Vachasangana nezvinhu zveko vaine mukuru anonzi Jesu. Iye anogona kukontrola nekumaneja muchinda uyu wenyika iyoyo. Pane muchinda wa2024 uchasangana naye. Unogona kusangana naye uchibuda mugwa panyika. Unogona kusangana naye uchibuda mubhazi uchiburuka. Unogona kusangana naye uchipinda muguta mauchapinda. Unogona kusangana naye uchipinda munzvimbo mauchagara. Unogona kusangana naye uchitanga kurima munda ucharima. Uchitanga kusevenza kambani yauchasevenza. Unogona kusangana naye pamusika pauchatanga kutengesa. Unogona kusangana naye kana mubhanka mauchasiya mari yako. Unogona kusangana naye zvikara zveko zvinoruma. Vakaropafadzwa vachasangana nazvo vaina Jesu Kristu. Vakaropafadzwa vachasangana naye vaina Jesu Kristu. Bhaibheri rinoti iro because ndiJesu. Jesu akabva amira akatendera vadzidzi vake kuramba vari sure kwake. Iye akatarisa muchinda ari kuuya nespeed yemhepo, ari kuuya nespeed yemademons, ari kuuya nespeed yemweya, ari kuuya nespeed yekusvikirwa, ari kuuya. Ndinoziva vekwedu vaiti kana vasvikirwa ngoma dzarira vaitamba muimba yeraundi ine uswa. Aitamba achibuda nepachiruvu panosangana nhungo kuti aipabuda sei hakuna unoziva. Ispeed yemweya, ispeed yemhepo, ispeed yemhondoro. Kana wasangana nazo, sangana nazo. Utisangana nazo uine mhondoro inonzi Jesu Kristu. Hanzi muchinda uyu paakasvika pana Jesu akasvikodona pasi, akasvikodana pasi.
praise God. Zvinofanira kudonha pasi kana waziva wokuenda naye mugore ra 2024, kana waziva wokuyambuka naye gungwa kuti upinde kunyika iri mhiri, kana waziva anofanira kuva newe, kana waziva izvozvo, mhepo dzeko dzichawira pasi, mondoro dzeko dzichawira pasi, zvitopota zveko zvichawira pasi, zvibwe zvitedza zveko zvichapwanyika. Kana waenda uina Jesu, ndati kana waenda uina Jesu, zvikara zveko zvicharara, zvichakudza, zvichanamata mukuru aunenge waenda naye. Kandi taura nevana vaMwari, kune zvikara mugore ra 2024, kune zvikara zveko. Pazvikara zvimwe zvauchasangana nazvo, chimwe chikara chauchasangana nacho chinonzi drought. Chikara chinonzi drought chinoda vane maziso ahaga, maziso ahaga anoona mvura nezvitubu zvinotubuka. Chikara chinonzi drought chinoda kutenda kwa Abrahama kunochera matsime mudesert. Mvura ichibuda chinosaveya, panobuda mvura ichibuda. Pane chikara chinonzi drought. Kana wasangana nacho, ive nemaziso ahaga aiona zvitubu zvinotubuka mvura, zvinyuke zvinoburitsa mvura, nekutenda kwa Abrahama kunosaveya matsime, kunochera matsime anobudisa mvura yekunwa. Kana wapinda mu 2024, kune chikara chinonzi urombo, chikara chinonzi poverty. Uchasangana nacho, uchadya nhoko dzekuzvironda, uchashaya basa, makambani achaliquidata, vamwe vacharetrenchwa, mvura icharamba kunaya, chekudya chichashayikwa, uchabatwa neurombo. Uchaona vana vako vachidya nhoko zvechironda, vachishaya chekudya, poto dzichitadza kuiswa pasitovu, mai vasina chinhu chisina mafuta, saga reupfu raoma. Uchasangana nechikara chinonzi poverty. Kana wasangana nechikara chinonzi poverty, you need the prayer of Jabez. Unofanira nga munamato wa Jabez, mupfana uyu aiziva kunamata kunodzinga urombo, kunamata kunodzinga nhunzi, kunamata kunodzinga mazizi, kunamata kunodzinga kuroiwa, kunamata kunodzinga kudya masese, vamwe vachimwa ususu, kudya kwakadaro kunoda munamato waJabhezi. The blessing of Ishmael. Akati aropafadzwa Ishmael, vana vake vakava merchants, vakava business people, vaitengesa mura negavakava, vaitengesa mishonga incense, vaitengesa vaiva great traders. Vana vaIshmael, unoda the blessing of Ishmael. Kana wapinda mu 2024, uchaona nechikara chinonzi unemployment. Chikara chinonzi unemployment. Chinoda the trust of Joseph. Chinoda the counsel of Solomon. Panampari chapter 9 verse 10. The trust of Joseph. I trust namwari ari munyika yavatogwa mukati meIgipita, kusina mkoma Ruben kana mkoma Juda, kusina baba Jacob, kusina mairaki, ayega. I trust kuna mwari wake pakati peratorwa, akararama, akaemployiwa, akasungwa, akasunungugwa, akapromotwa, akaba prime minister. You need the trust of Joseph and the counsel of Solomon. Muparidzi chapter 9 verse 10 inotiyo chese chinoona roko rwako kuti ruzviite, uite nesimba rako rose. Chese chauchawana mugore 2024 kuti uite namavoko ako, ite nesimba rako rose. There is no second chance to opportunities of life. Umandara utambika iri, ziva chinhu ichi. Chese chauchaisa ruoko pachiri, ita nesimba rako rose. Isa moyo nepfungwa neruoko nesimba pazviri. Shanda kunga uzoshandi. Ita zvisingakopewi, zvisingadzokorogwi. Kana uchitsvaira
tsvaira, kana uchisona sona, kana uchitengesa tengesa, kana uchirima huku nembudzi rima huku nembudzi, ita nesimba rako rose. Vakadaro munodhila nechikara chinonzi unemployment, kune chikara chinonzi divorce, chikara chinonzi divorce. Vamwe muchasangana nacho, you meet the threat of divorce. Marriage icharwadza zvakadaro zvekuti nothing but divorce. But how are you going to conquer chikara chinonzi divorce? You need the prayer of Hannah. Akanga akatarisana nokurambwa, uku aisekwa na Penina, uku murume achida mwana, akanga akatarisana nokurambwa. Asi Hannah wakaziudza, I have to pray. You need the prayer of Hannah and the protection of Gabriel. Gabriel akaprotecta kurambwa kwa Maria na Josefa, akachengetedza, akaudza Josefa, Maria harambwi, unofanira kumtora aya mudzimai wako. The threat of divorce, in order the prayer of Hannah and the protection of Gabriel, the protection of angels. Tera munhu waMwari, chimwe chikara chauchasangana nacho, chikara cheurwere, chikara chamadhizizi, ichocho chikara chasangana nacho. Kune cancer dzeko, kune BP dzeko, kune sugar dzeko, kune stroke dzeko, kune nezvimwe zvichamuka, macovid eko, kune maHIV oko, kune zvikara zveko. Teerera munhu waMwari, pazvikara izvi panoda the patience, kutiwira nokutsungirira kwomurume wepatsime reBethesda akagara 38 years ari mucondition. Vahama dzichiuya dzichida kuzomutarisa kuti wakapora here, vachidzokera, asi kwakusina munhu aigona kumubatsira. You need the patience yemurume weBethesda and the healing power of Jesus. Kazvisangane newe muna 1 January uchikrosa chipinda mugore, uchisangana na January na February na March, kurwara mhepo yeko ina makonye achabvarura muviri, achanetsa upenyu. You need the patience of Bethesda and the healing power of Jesus. Chimwe chikara chauchasangana nacho deception, kuvarwa, kunyengerwa. Chasangana nacho chikara ichi mugore 2024 uri kusangana nevanovhara. Pane vakomana vari muorientation, muapprenticeship, vari kudzidziswa kunyengera, kutora mari dzavanhu nepfuma yavanhu. Vari kurecruita vamwe vachapinda muna 2024 kunyengera, kunyepa, kureva nhema, kudya dzavasina kushandira. Varipo vari kudzidziswa izvozvo. Chikara chauchasangana nacho, chikara chinodya, chikara chine mazino auchasangana nacho. Ndinorangarira Eva akanyengerwa nenyoka, akarega kuteera mutemo waMwari. Adam akanyengerwa nomudzimai, akarega kuteerera mutemo waMwari. Mukadzi waLoti akanyengerwa neSodom and Gomorrah, akarega kuteerera murayiro wavatumwa. Kune zvikara zvinonzi kunyengera, kureva nhema. Eve akanyengerwa neyatinoti the deception of things. Vanamai vanonyengerwa netunhu zvinhu, vanoda zvinhu. Mugore 2024 munenge muine zvinhu, muchaintroducwa zvinhu, mafashoni achaintroducwa, evhudzi nehembe, ebhutsu, etunhu achaintroducwa. Chikara chinodya, chenjera, the deception of things. Adam akanyengerwa na the deception of the feminine, akanyengerwa na the deception yomudzimai. Kunaka kwomukadzi kwakamunyengera, akapinda munetaisireva. Mukadzi waLoti akanyengerwa nezvinhu, akanyengerwa nethings, netunhu, aida zvinhu. Pavakasiyiswa zvinhu akacheuka, akaita churu chemoto. Ndinosaluta
mukadzi waNoa ndosaluta mukadzi waNoa. Mukadzi waNoa akaudzwa kuti mvura yakuya inoparadza, kune chikara chemvura inoparadza. Mukadzi waNoa akadzidza kuteerera murume wake. Hapana evidence yekuti kune mvura yakambonaya papasina a way yekuti Noa approve kuti mvura ichanaya, but kungoudza kuti ndozvadaudzwa naMwari, vachararama nomufaro, vane ramangwana riri nani. Vana mai vachamira semukadzi waNoa, vanoteera shoko raMwari nekutiraraira, vanokunda zvidiso zvetunhu zvezvinhu, vanokunda the deception of things. Vakaropafadzwa varume vanokunda the deception of women. Vakaropafadzwa ivavo vachararama mugore 2024. Finally, chikara chauchasangana nacho, chikara chepleasure. Kana Mwari akuropafadza, waona madhora amuhombodo, waisa muhomwe joy nekufara zvichaita overtake you. Chikara chinodya. Jesu achitaura anoti rudo rwavazhinji ruchatonhora nekusikusarurama kuchawanda. Pauro achitaura anoti uzive chinhu ichi kuti nemazuva ekupedzisira kusarurama kuchawanda. Vanhu vachava vanozvida the joy of pleasure, the deception of pleasure, the beast called pleasure. Chikara chinonzi mafaro, chikara chinonzi joy, chikara chepleasure, chikara chekufadza nyama. Ichocho uchasangana nacho. Washanda wabuda ziya muri ifanira kudya nekufara, iwe you decide kuinda kujoy neentertainment, uchasangana nechikara chepleasure. Kune vasikana nevakomana vari kupleasure, vanorinda maguta epleasure, vanorinda mafuza asingazivi kutiza chikara chepleasure. Vakaita sana Dimas variko vakadaro, ivavo vachadyiwa. But for you, I have this counsel as I wind up for 2024, as I welcome you and congratulate you kuti upinde mugore 2024. You need the loyalty of the sons of Jonadab. The sons of Jonadab, pa chapter 35 Jeremiah, vanotiwo madzibaba edu akatidzidzisa kuti hatimwi wine, uye hatigari mudzimba dzezvidhina, tinogara mumatende nekuti vafambi nevapfuri. Isu hatimwi doro. They were loyal to the graves of Jonadab and the cemetery of Rechabite. Vakanga vakavimbika pane zvavakadzidziswa namadzibaba avo pakutendeka, pakurarama. You need the loyalty of Jonadab, the sons of Jonadab. Apo iwe neni nyasha dzamwari, as we are invited into that year, remember, always know, Kune Zvikara Zveko. Ngatsinzine tinamati. Baba vekudenga tinomutendai. Makore mazhinji tararama, vamwe mashoma vamwe mazhinji. Na zvino tiri pamherenderekedzo penguva, pamucheto, pamugumo wenyika. Tatarisana nekuyambuka pinda mune rimwe gore. Vamwe vari kupinda vaine zvikofa zvemiviri, vamwe vari kupinda vaine misodzi, vamwe vari kupinda vachifara, vamwe vari kupinda vakabudirira muna 2023, vamwe vari kupinda vakafoira, vamwe vari kupinda vakaedza zvikaramba, vamwe vari kupinda vaine zvidiso zvisina kuzadzikisika. Takasiyana siyana pakupinda, asi patiri kupinda mukati megore iri kune zvikara zveko, kune mabeast eko, mukati mesango rinonzi 2024, mukati menyika inonzi 2024. Munoda vanopinda vaina Jesu, vanopinda vakazvisunga, vakazvifukidza nesecurity ya Jesu Kristu. Munoda vanopinda vaine that trust yaiva naJoseph, vaine that faith yaiva naAbrahama, vaine those eyes dzaHaga. Munoda vanopinda vaine that prayer ya Hannah, that prayer ya Jabez. Munoda vanopinda vaine that escort ya Jesu Kristo, that healing power ya Jesu Kristo.
ivaine umwe neumwe kana mamutendera. Vamwe vachararama gore rese, vamwe few months, vamwe few days, in whatever case and manner. Tingapinda tina Jesu. Kana tina Jesu, all is well. Muzita renyu tinonamata. Amen. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema. Simbira Jesu, nino kuchaka, rapani wa moyo wangu, kuniponesa. Muponesi, inzwa ndochema. Asimi Jesu Dochema muponesi Inzwa Dochema Apamadaidza wawe Musandipfure Sunday.